I'm not in a competition yekutukana nevanhu. And secondly, munhu wese wandobuda ndichituka panapa kana kuti wandobuda ndichitaura ndiye ndine beef naye in real life. Kana mukanzwa kuti ndikutuka Junior Spragaro ndikutukana maselebhu kwamuri vanhu vayamba nenjivaziya. Chero nyaya yandaitaura haisi yekunyepa ndeyechokwadi. Imimi ndinotopenga because mimi muchidefenda muchituka munhu wamusingazivi. Inini handipenge. Role model yenyu mahura aya mukunzwere. Namadambosa aya role model enyu ananhova. Asi role models edu because I know her in real life. Ende wakatondisurira kumhata kwenyu manzwa kumhata kwawo. Akatondisurira mahura aya sikanditadza kutaura zvatoda. Panyaya ku-UK. Panyaya ku-UK mungatomise blambi kwete inini. Because mapromoters aya akandifonera ndiri kumba kwangu ndakarara ndakadhakwa neburongo. Akati tiri kudo kuno. I didn't apply. I'm not seeking for an asylum. I'm not a refugee. I'm not an immigrant. Handisi kuda kuenda kunogarako. Even it just happened to be a booking. Yakangofanira kuti ndadedzwa kuti ndiyozoimba kwamurewa. Harisi dhiri. Kunzwisisa. Ende kuona kwenyu poster yari. Anditi it means I got paid. Ndo zvakakosha. Anditi saka inini kana ndikabhukwa ku-UK ndinoenda unoimba. Saka musafananidze zvinhu. Motanga kutaura zvekuti uri on wanted list. Ndati ndoda kuuya kuzoshanda pakambani pako Sanis Aid kwekuti unonditaura kuti hanzi uri on wanted list uri chii. Ende nyaya yacho yandiri wanted kuSouth Africa hamutomboinzwisise kuti inyaya yei kasi memuri panapa muchingoumana just because you hate me. Kunzwisisa but hamuna mafacts. Ende inini handisi mucompetition yekutuka. Mucompetition yekutuka nemahure echikura anaketina mahure mutono naya. I'm not in a competition yekutuka. Ndinotaura chokwadi ende ndinotaura mafacts. You can be coming here uchitaura mafacts ekuti hanzi muri madrug addicts. Keti taitomborova crack cocaine. But tiri kuelevator, that's why takutomwa burungu. Next year ende ndisisatori futi burungu racho tichito elevator tatombori madrug addicts. Titorova mahard drugs titori mbavha titori chii. Saka you cannot shame me about something that I'm proud of. There is no way ando national taura ndiri mbavha ndiri pawanted ndichiri mbavha. It's because takaipfuura zvinhu zvekudhara. Manzwisisa. Senge mahura aya anonzi ana loveness aya kumhata kwenyu anaketi makafailia kugara kuZimbabwe. Makaremerwa nepakuwadzana. Pakuwadzana chaipo pakakuremerai. Pakakuremerai kugara. Mukaona kuti rega muende kuIsland iwe namai vako. Kureva kuti chiro kuZimbabwe kwacho hauna chekuwira because amai vako anogara one room ku-UK. Then you want to come here uchitaura zvekumama zvaunenge uchitaura izvi. Shamwari, Keti, you've been trying to be a musician for over I don't know how many years. And instead of taking notes, you are hating. Inini, I've been hanzi kuenda ku-UK kwakafanana nekuenda kwamurewa. Kwamurewa toenda nebhazi. Ku-UK toya nefura majini. Plus kunodiwa visa. Ende plus kunoda kudeclare criminal record. Huya pinda mubhazi kauye ku-UK. Makaremerwa neZimbabwe. Iwe yakatokuremerawo ndosaka wainoba kuSouth Africa. Ndeongo usina kuomerwa nekuremerwa waigodzipa vanhu uchiuraya vanhu kuSouth Africa. Wakatotiza kuSouth Africa nenyaya yekuti wanga wapa wanted. Otherwise ungadei uchingokwesha uchingokwiza matako uri muSouth Africa. Yakatokuremera Zimbabwe ndosaka uchigara mumastreets uchinwa burungu stress yevanhu vawaiuraya. Ndati huya ku-UK iwe mwana waDauti. Ndakakumirira paHeathrow. Ndoikwira ndege hauikwire. Huya kana kwakafanana nekwamurewa. Shosho maizwira mabhurongo da kuya kuno kuzopromota madrugs. Hakuna UK yauri kuya unonyepa. Kanda maimeo maofisi ese turi kukanda. Hakuna Y2K ese toidirira majecha zvakanakisisa. Pinda mubhazi uye ku-UK kana kwakafanana nekuenda kwamurewa. I'm waiting for you. Bvunza anondiziva anokudza kuti panapa pafariswa. Ndonzi paradzai wauya chingwa chehondo unidzanaiwa. Vondorai mabvondwe. Hapana hukuuyi kunoku ndakakumirira. Uchanopefomera zvigunduru kumbare ku-UK kunoku hauuyi Europe. Unowana ndakaisa ruzhowa. Haasi kuzouya. Alex Marapara naFred Matenga bisai maloti pafly uri else hazviiti. Ari kuuya kuzoitei kupromota madrugs, kutoramba achiganza achipromota madrugs pavhairi pawanted. Alex neFred vanhu veY2K maloti ngabve paflyer because haasi kuzopinda muUK. Indonzi chandagwinyira nhau ebenzi ndorembera ndichidira majecha. Haasi kuzouya. Mavhiza evanhu venyu vese achatanga kutonyatsokuongororwa chaiko chaiko. Make sure pamakaita mavhiza amaloti kana kuti pamuchaita muchadeclare kuti ari pawanted kuAfrica. If you don't do that, I will help you to do that because I'm bitter. And the bitterness yangu handitambisi bitterness. Ndonyatsoita bitter chaiyo bitter by nature.
hariuyi kuno zinguruve zimvuwi. Ngaritange raenda kujimu robvisa maziyering akazara muminhu ngeapocalypse jewelry medusa. Vanhu veY2K, read my lips. If you think ndiri kujoka chakuradzai ndonzi chandagwinyira. Hariuyi kuno zimvuwi riya hippopotomasiya haiuyi kuno. Kuno kunotongwa nesu isusu, tinotonga nemukongonyini kuno tisu maeuropeans. Iwo wakagara zvakanaka kuZimbabwe, enda unoridzira zvigunduru kumbari. Kunoko hatidi mbavha inoya yakaba ichiuraya vanhu kuSouth Africa. Woti hey, past life haisi past because hausati wapika jeri remhosva dzawakapara. Imbira zvigunduru zvekuGlenville ikoko zvine zvakadhakwa nenyaope sewe. Kunoko hatinwi nyaope, hatidi kukuona kunoenda hauyi kuno. Fred naAlex hokoyo.